kufambidzana mudzimai akati ane pamuviri ndobva aunzwa kumba. Ini ndobva ndazviramba ndobva zvanzi gadzoke futi kumba. Mudzimai ndobva tawira tauraiti ngawo pamiri pari napo kana pari pangu pane 3 months izvezvi. Ndobva tagara tanyorerana pasi izvozvo ndakagara patsano wangu bva wanditora atsandichiuya uchende kubasa since mane mudzimai andi kubasa mugoona kuti kana panozosimukawo mwana muzodi mwana uchokubvisa kuna tezvara kana uona ucheketa mwana. Ndobva ndaenda kubasa. Chingoenda kubasa ndangosvika ndikoshanda 2 days kubhangeti. Ndobva ndafonerwa kuti mudzimai wako arwara. Ndobva ndakwira kubva kubhangeti kusvika mukaroi. Ndasvika mukaroi ndobva ndadarikira ndapirwa mari nemukoma wangu ndasanda nemari. Ndapirwa mari pandauya. Ndichisvika ndakafamba netsoka kubva kuEvansburg ndakaya ndichimhanya. Ndobva ndadarika nepachitindo paclinic paground apo. Ndichikurosa bva ndadedzwa pai ndamira. Zvikanzi yakuno mudzimai wako tauya naye pano pachipatara. Ndobva hongu ndamira pai. Chii chaitika? Zvikanzi pamiri paudi pamurwadza. Alright zvisinei. Ndobva takapane mwedzi mingani. Izvozvo nemagara akataita mwedzi 5 ana pava ne6 months. Panguva yacho iyoyo. Kadhi remudzimai raenda naro kuchipatara ndabva ndariona. Aiti akaenda kusikero akadzoka. Ndomubvunza kuti ko kadhi riri kupi? Aiti radarika nasisi wangu. Vanga nasisi wavo vakuru. Vanga mwana mudiki. Koradarikira sei ndingaida kuriona kadhi ranzi aiwa raenda nasisi ndichanonotora. Orunga rwendo oenda mumba kwavo. Ko kadhi wainarera andina. Kadhi rakazobuda ndaenda nemunhu kuchipatara kukaroi. Ndopa ndikaziva kuti nhumbu ine 8 months. Yanga ichienderana here nemwedzi yako yewaita? Zvasingaenderani. Saka zvadaro takabva tagara mudzimai aparadzika. Ndobva ndauya ini chakonzera tafe nhumbu iyoyo here kusunuka kwakaita kana kuti hai papo kusaziva bozi inini maudzirwa ndikazoitwa nevanhu vanga varipo pamba. Ndikati chii chaitika? Ndakasvika ndakabvunza chii chaitika bozi ndasiya munhu ari right pamusha pano. Chii chaitika? Zvikanzi aiwa mawira aita ayaenda mumba kwavo. Ndobva adzoka ndobva auya nemashizha anga akaita green akaboilisa mukapu ndobva ati sisi kana vati pamuviri padzimba unonwa mashizha aya. Ndo mashizha akanwa. Vakatesta mashizha aya vaiti aivava zvisingaiti. Saka ano mashizha iwayo ari mukicheni andopa akadonha negotsi mumba imomo. nhumbu yanga kuma 8 months iri pa 8 months ipapo. Iwo yako yafanira kunge iri pa 6 months. Ndobva ndasvigamuchira. Saka tabva pachichindiva ana mai guru vangu vakangondiramwira. Aiwa munhu wako uyu zvisinei. Ndandachangobva kubasa ndandapirwa kuti mari mbichari kuti kana kwauri kuenda ikoko munhu anogona kudii zvinogona kunetsa. Mari yanga ndainobva ndati saka toita sei ana mai guru ndikuenda nani nemunhu kuchipatara zvikanzi zvionere wega. Isusu tatobuda mazviri. Ndati zvisinei. Pakabva iko mota 2008 kwaishupa mota. Pabva imwe moto wepika up ndataura naye. Sho akachaja mari akachaja kati andokumbira mukoma wangu nditakure munhu ndinaye kuchipatara. Kana ndinaye kuchipatara kana zvarema ndichanodi ukare ndi kuna hama dzangu dziripo. Ndikona kusvika ndovanzwa vondibatsirawo ndobhadhara transport. Akanzwisa zveshuwa. Takazosumuka kumapasti 8 dzekumanheru kwanga kwabva kunaya zuva rachiroro. Takasvika mukare wema 12 o'clock dzeusiku. Murume tanosvika pa 10 o'clock kuchipatara panditi ini ndakukusiya pano. Ndikati mukoma musadaro ndibatsireiwo. Zvikanzi aiwa mari yako ishoma. Ndati mukoma inga ndataurira nembu kubva kumashure zvikanzi aiwa mari yako ishoma. Wakazoita sei yakusiya ipapo? Haana kuzondisiya akakanzwisisa. Sikafamba ipapo kusanyanya kutambira ipasina basa. Ndobva tafamba tonondosvika muchipatara. Ndosvika muchipatara ndopa ndikanyoresa ndobva ndapiwa kadhi zvanzi kadhi remurwere. Ndovapa kadhi ndobva ndavatsanangudzira pakuti kadhi riri kuya panapa ati nhumbu iyi yange iri pa 6 months. Ndikuona iko zvinezvi ndopa ndapiwa kadhi nhasi iri pa 8 months. Zvikanzi ureda hanzvadzi zvinowanika makachengeswa nhumbu isiri yenyu. Ndikati aiwa zvinowanika. Ndobva munhu agara 2 days mukaroi. Ndobva ashiftwa nechipatara vaenda kuChinoi. Ndobva ashayira kuChinoi. Ashaya kuChinoi ndobva kwazouya tafonera amai guru vakauya. Amai guru vadiki. Ndobva svika kukaroi. Ndobva tati no mai guru munhu ashiftwa aenda kupi? Aenda kuChinoi. Ndobva vatera kuChinoi. Vatera kuChinoi mai guru vazo koma tonditi achigeza utere kupi kuChinoi. Ndatogeza ndichitopedza kudya mai guru vapinda mumba. Vaipaziswa pamba. Kanza no mudzimai wenyu ashayika. Kati right very sorry zvinowanika. Ndobva tachironga ndachiri mudiki ipapo
mukoma vatsvaga mari ndobva taenda kunotora bhodhi kuchinhoi. Nhandina tsano wangu wanga ari papo. Waichemera kumba kwako here kana kumba kweva? Hongu kumba kwedu. Ndokwanga mukamuvigira? Hongu. Ndobva taenda kuchinhoi kunotora bhodhi. Ndina maiguru wangu natezvara vangu. Ndobva taita kuti tachengetedza mudzimai wangu. Vakabvuma here kuiwo mazitezvara kuba uzoviga? Havana mboramba. Vakauya tikatochengetedza zvakanaka. Nokufamba kwenguva ndobva tachiti takuda kugova nhumbi dzemudzimai. Ndo pakatangira nyaya yese kusvika nanhasi. Hazvisi kufamba zvakanaka. Mbacha makazogowa here? Hadzisati dzagovewa. Dziri kumba kwani? Dziri kumba kwangu. Wadzisa pai? Dziri mumba matagara ndi mudzimai umo. Papa wazoroora here sengo pane sentinezi? Hongu ndakaroora. Saka mukadzi uya arikugara here mumba mune mamatata? Aiwa, takavaka imwe imba togara mune imwe iyo imwe iri ngoripo ipapo. Saka imba iyi yasara nematata? Right. Aitozonzwana tezvara uyu ngaatauri peace of mind story yake. Saka tavashedza tezvara kuti vauye. Right. Zvadaro nyaya iyi yakatongwa. Takaenda kwaSabhuku chibva mushure. Ndobva yatongwa. Matongero akaitwa aya anyatsondifadza. Ndakaona ndiri kudzvinyirira. Ndobva yatransfer vaenda kwa Mambo Picture. Ndobva ndatsanangudza. Mambo vati aiwa. Bvisai mbudzi 2 munobhadhara. Ndobva taenda mbudzi takaenda nemai nemwana. Mwana uchanga akatomudiki mbichana. Ndobva vati havisi kuita. Ndobva ndadzoka. Ndobva ndati ndatsvaga futi imwe inengaiti kure futi mbichana vazaita 3. Ndobva taenda zvikanzi hazvisi kuita. Dzokerai nembudzi yenyu. Ndobva tati garei. Ndobva ndadzokera futi kuna natezvara wangu. Anatezvara ndauya futi panyaya iyeyi. Ndawana mbudzi dzati kure 3 zvakanzi hazvisi kuita. Ndo pakatanga maiguru wangu venamba 3 vacho. Anditi ndobva vati aiwa mhepo iri kutaura kuti mhepo yemufi iri kutaura kuti tiri kuda mombe 5 nembudzi 2. Tikati alright hongu ndikuzvinzwisa ina handisi kuramba. Yaitaura panani? Handizivi manje. Kwavari. Ndobva tatseketudza ndikati no ndauyawo ndine mombe 3 dzandawana. Pamombe 5 dzamuri kutaura idzodzo ndachine mombe. Ndine mombe 3 dzandawana ndatseketudza ona wakoma wangu ndatora mombe yomudanga. Ndauyawo ndine mombe 3 dzi. Pavaramba zvichikuda mombe 5 kawani dzakakwana. Ndabva ndati ndambomira. Ndabva ndanoudzawo Sabhuku wangu. Sabhuku butawo. Sabhuku ndaenda. Ndo nyaya dziripo apa. Ora chimbomira tibona kuti vanofunga sei. Ndobva tagaragara futi. Ndobva ndadzokera. Anatezvara ndauya futi. Zvikanza kana usina mombe 5 dzakakwana. Hazvisi kuita, hatisi kutambira zvinhu zvasitambira nhumba tisi kuparadza. Ndobva takadzoka kanokwana kuti kana asiri ka5 kanokwana. Wane mombe 3 manje. Hongu dzanzi dziripo mombe idzodzo. Ndine mombe 3 dzi. Pakati asikuti toda mombe 5 dzinotsika ka1. Kata rega ndimbonotsvaga. Mukutsvaga zvinhu unogona kutsvaga, unobopindura dambudziko, unotengesawo, unowana chinokuraramisa. Right. Ndinodzoka futi izvezvi zvamai manje. Anatezvara ndauya. Panyaya yedu iye. Iko zvinhu zvakabatawo zvinhu zvakaoma mombe dzayo chirwere chakapinda, mombe dzakafa. Ndauyawo pano. Ndine mombe imwe chete. Ndatsvaga mbudzi ndakauya nemombe imwe chete ne120. Vazvanzi aiwa. Hatisi kuda izvozvo, hatisi kutambira, toda mombe dzakwana. Vatatseketudza vatambotaurana tawirirana. Ndobva taya toda $50 ipapo. Ndobva tatseketudza. Ndobva tatsvaga mbudzi. Ndobva tavapa mbudzi. Ndobva vatambira. Mushure mezvozvo vangati aiwa nhasi tofanira kuti nyaya yedu ipere. Nhasi tofanira kurongedza zvinhu zvedu zviite sei? Tiparadze hembe. Kati no zvakanaka. Saka ndodiipa hembe idzi. Sabhuku wangu vanditi aiwa chishona chinoti imimi vanhu vavanga vauye titangire kuno mombe yodeketera voomberera toenda nemombe yepamberi nenhumbi idzodzo kumashure. Vakatiti hazviite. Iye murume wacho ngaarongedze nhumbi dzakauya nadzo. Ndobva ndafonera kuti Sabhuku ndizvo kutaura zvikanzi ndizvavari kutaura here? Ndakati hongu zvikanzi alright. Rongedza enda nazvo sezvavataura anatezvara wako. Ndobva taenda. Tanobhadhara zvinhu zvezve kwakumanheru kati hatisi kutambira zvinhu, hatisi kuguva mbacha. Dzokera nembacha dzako. Handamboita naro kusumuka ndadzokera nembacha dzangu. Mombe iyi ukongosiya? Mombe ndakasiyako nembudzi ye120. Mari. Iyi mari yanzi ndiyei? Handiziva hangu. Handiziva. Aiwa vakandinyorera list ravakandinyorera.
yudi sadombo wangu aenda kurufu kuguruve vakanyora list ravakanyora pamwe sabhuku vanogona vane maminutes bozi vanga vana sabhuku chibva ikoko vaigona vainyora maminutes ndandiri kutsaka yasabhuku chibva mufiro iyo vaitonga vari kumba kwavo saka ndisingazive kuti zvandikabvisa izvozvo vakazvinyora here maminutes avo. Saka kuti izvozvi mudziyo wakadzoka naye kumba kwavo? Ndakadzoka naye kumba kwavo. Zvomama mambowirirana zvokuti kana wabvisa zvitaku kuparadza mbacha hazvina kuzobudirira? Hazvina kubudirira. Maiguru ako vaiwanzoenda nekati vari kupi? Vaimu varipo. Ukumbirawo maiguru muemugara Maitafadzo. Maitafadzo? vaende Maitafa. vari panze ndovaive nekata kwete aiwa munhu aigara nekadhi ndi mwana mchecha tasimuka zvake Singaika Zambia. Maitafadzo ndio. Vantu maitafadzo. Ndini maitafadzo. With the right places, yare magazine. maitafadzo musunga vakadii maitafadzo Hanzi makadii? watoto vandizvakuya anonzakasara ningi na wenyu uchingani bhokomura ndo number 3 ndo number chibhokwana ndiniwo number 3 ndiwo number 4 years old. ndini number 1 nonzani ani Justina Mato. Justina Tope number 1 number 2 ya hapo Iya namba 2 futi. Ndangoti pamusoro changani. Pakuberekwa kwatakaita tukaberekwa 666. Saka so festival yomba medu vakashaika ngava lipscar. Pachisira mukomana number 2. Iwo ndo number 3, number 4 ndini. mimi muri pa number 3 Mama visapa number 2 ni moza iye. Saka kulira kuti munhu akafa achaverenga. saka 1 ne 2 vakashaya izvozvo saka number 3 tina Justina number 4 tina Maria izvozvo Amen. number 5 tina Shupikari kapadzwisisa sister Justina mfana uyu pakaenda kumba kumukomana kwabamini wena aigara ndikati aitasi aipfuurira chipinda Andina ubara ndambogara nekati. Kati vaitogara naro ivo vari zvaurumaka. aizviziva here kuti mama marodzisa mwana mudiki ari under age ne16 years Vavatozisana vana vakambodaro. Isusu tukazongounzwa kwamangwana chokusemezva patochera. Tomusikana ako pano. mataura mukidani zvine zvinoda kupeisanei muzi ari kuti mwana kana zvokutouyiswa kumba Aiviswa nani? Vose vasikana vaigara nasekuru. Indi ndakatoroorwa ndinotogarawo pangu. Asi imimiwo uyu ngatiti akatizisa mwana ari adaiki. Imi makaitawo danho ripi nemunhu angatizisa mwana ari adaiki kana musiri mama muendesa? Baba nena vane kwavaisvikira. Asi mai vane kumba kwavaisvikira vakatoshaika. Imimi sasisiwo nemhuri mazviziva kuti mwana mudiki underage. Makazotorawo danho ripi nemwana anga aendawo underage kana muchita musiri makamuendesa kumurume? Hapana zvatakaita. Chikonzero nei musina kuita action kana musiri makamuendesa kumurume? alright maziva kuti uyu akuziva kuti paakatanga kurara naye munhu yafange ninge ne 3 months aenda kubasa munhu yafange ninge ne 6 months
takuchipatara munhu yakazimwe ne 8 months akazompa mashizha novavaya ndiani pakati penyu muri vaviri kuti kana wanzo yadzimba imwa mashizha aya uye zvanga ari mashizha ekuti anwe atonodze here kurwadza kwedumbu kana kuti pane plani yamamakaronga hapana zvanga takaronga asi kuti musikana tikangozongodaidzwa isusu kuti musikana abatikana mushure munge atobva kuchitindira aenda kusikera ari kumba kwana bamunini hapo kamunatutarizvani ari kunzi akaudzawo vaakaudza kuti ndanzina sisi kana yarwadza ndinonwa izvi vache vakaudzwa vache vava vanzi vakamatesa kanzi vachivava zvokuvava kumba anga asati akuuya sezvo munhu angaita zvekutisa anga asati adzoka kumusha asi maigara kwenyu ko imimi munoti mama musingaonane naye imimi munenge muine dambudziko rei rekuonana nemunina wenyu munenge muri ama here kana baba aiwa ndandiri sisi but saka dambudziko rekuti muonane nemunina wenyu musaonana apa ranga riri taingomiro tikabanguruka bamudini kana wabvisa wakapadikita ndozosevanawo akampa shizha ndimi here vachidiva hapana pampa shisha mukurambira apa hapana pampa shisha imimi ndimi sina kuvapa apa mukurambira ko chikonzero nei imi muri vaviri vanonzi maitafadzwa ndimi chikonzero nemadhisaidha kuti ava vauye vagara vasive vane zita ramesheni wane mumangati inini ipapo ndakazokairakaazonopoti inini ndaiyamwisa mwana wangu mukomana muchechi angatune twix mukomana matadza neisimuka imimi mauya ndiakazofamba nouyu mufu matadza neisimuka mauya kuzogara mazoramba muri pacheya kuti handisivi nemunin'ina wangu dare rozomusumudza ende seiwo imimo mafarira kuda kukasika kuuya marida kupindura kuti inini ndiri pakutsanangura sekufamba kwatakaita nabamunini kusvikira mudzimai wachifamba yanga iri nenhau yekadhi kuti kadhi raigara kumba kwasisi maitafadzwa pakatangira zvinhu patakatichida imimi ndobamati aiwa pakatangira zvinhu panyaya yekadhi zvangu handizive ipapo nokuti mufi uyu handiti tisanangura sekudai akaenda kusikero zuva rachona iroro isusu ndobva tazodaidzwa twa usiku nambuya maishamiso vanova mushamisa akashaya musuno uyu ukakabwaduka svika chinzi vauya kwamatopi zvikanzi sekuru ndauya neshoko rokuti musikana ari kunzi arwara kwakaroorwa kwafiriyana ko chii zvikanzi haasi kana kutaura kana kudii kana kufema kana kutya hapana ko zvatanga rini sekuru nguva iyo ndebva vati tiende munodza vanasisi vacho ndebva vauya mbuya shamaisha kuti bva titaurira shoko iroro zvikanzi muninonyatorwara saka nguva iyo ndebva tangumuka ndotonga towa usiku swa tichisvika pamba tichingosvika pachongwe paipatikatenga kuona moto uchitobvira unowarebesa nyaya teda kuziva chete maererano nekadhi uye nezvemashizha aya uye nekuziva zvokuti mimba payanga ine 6 months yaizikanwa nemurume kuchipatara yakazonzi 8 months imimi muri kuziva zvipi asi ipapo zvamuninganyepi kana kutobvira ndaroona zvangu kadhi ndangozotakura rakadhorwe ndambozvasonge panzi pane mhepo yakataura kuna sisi vemukadzi kuti toda mombe 5 ndisisi vapi apa vakabudirwa nemhepo iyoyo ndingangoti chitaura chidimbo isisi vapi aisi mhepo yakanobata at least munasisa ichi panguva yagura jena paine paakauya paipe zvinzi gura jena auya uya aibata zvinhu vewe isu taitwa mudzimba dzedu wesu sekuru vedu vaiva matope vaimupurisa vatori kubasa kwavo kuchitindira saka pamba pakati pasvikwa ari masikati gura jena ndebva atanga pamba pafiriyado pato panga katorwa munin'ina wangu inini ndebva asvika gura jena ndebva vaita basa ravo saka vaita basa ravo kudaro ndebva vahuka chii mhepo yavakasanganidzana nayo zvikanzi panapa ndiri kuona pane mwana akafa zvisina tsarukani asi ndiri kuona pane chii pane nyanga iri kudonha ropa izvozvi vanhu ndebva vapeka peka vanakati aiwa mwana akafamba ndokwamatopi ende akafa zvinonzwisisika zvikanzi vangawanike sei vanhu voukama ivavo ndopakazodaidzwa sekuru matopi kuchitinde wakanga vari pabhesi paipai ndebva vaenza zvikanzi nda kuti uteerere chii mhepo iri kutaura iyi yakapota nemunhu agura jena mhepo yandobva yatanga kutsanangura ndinonzi shupikai matopi ndakaurayiwa munomusha saka so kuti ndikwanise kurwisa kana kuita sei zvimwe zvinhu ine ndakashungurudzwa handinokwanisa tova nehama dzangu saka ndinoda mombe dzinokwana kuita 5 nembudzi 2 kumashure ndiko kuti ndimire kuita sei zvangu kurwisa mukati memusha unoyu saka kunochena kunze ndopatikazoudzwa nasekuru zvanzi inyoti kwanga kwakadoka manje sekuru vachizobva kubasa kwavo kuchitindiwa mbva vazodaidza asikana ndazodaidzwa kwanga kwakatizira munin'ina wenyu ndo zvinhu zvataurwa tikati manje sekuru panoitwa sei nokuti bamuninava
muno mumusha avasati vamboti zvakaitika gore ripi izvozvo 2008 panguva yakapisa mavhoti yaiyai ekupedzisira pasina here mambo kuti anoteerero dare iroro zvakaitika nongati pamusoro echifi taka bamuninava vakaenda kuna mambo picture panguva yacho yavaitonga ndebva vaenda futi kunomhangara vachitiwo kwamatupi vari kuita sei vari kuramba kutambira zvinhu ofu ichi kumashuta tabva mukuviga munhu mukaroi bamuninava vakaita 3 times vachiuya vachikanda matata usiku musaga re50 kg refertilizer rire green kunze kukachena taiona zvinhu ini ndindaiziva noti ndindakafamba naye ndindakarongedza zvinhu zvikumba kwanchiya chimusiya ndichiya kumba kwanga ndikarorwawo ndoziva kuti hembe dzabva kwabruce kodzauya nani saka panguva paigara mbuya angu aripo wanga akatorwa nasekuru wekwamutungambeya ndovaivapo vechidaidza ko zvinhu izvi chichaitika totakura kuti zvinhu tosiya kuti kwafiri yadu tikasvika pai hationa kana munhu kubva kuseni zvavakaita vaimhan'ara ndibva tanzi uyai kunoko tichisvika kwapicture kuye takagara ndifunga kusvika 2 o'clock ava vanakwanisa kuuya panguva iyoyo ndibva tazonzi endai kumba ndibva tadzoka 3 times vachikanda ndipamukova mati umina wenyu mese muri vaviri atiti ndowandotosiyira inini baba wenyu ndevapi baba vedu vekutibereka chacho vakashaya ndibva vasiyira vano vatinoti baba nhasi ndeava imi mamuziri makabereka musikana uyu handiti asi mwana mukoma wenyu ndizvozvo saka pari kureva kuti apa baba wenyu vakashaya iyi vakashaya 97 hama yenyu vakashaya vese kuti rimwe chete saka ndima akuomesero mukwasha ndizvo nokuda kwagura jena akauya ari kuti akahaka mweya mvura yakutadza kunaya muno nokuda kwamatata 2008 17 years kutadza kunge kuparadza hembe 2-3 ndizvo nokuti avana vasina baba ndizvo here sekuru kwete asi inini ndinoona kuti mukuasha ndiyangane foni yani ndiyangane pfungwa dzakadaro imimi since makanzina Gurajena ari pamweya wake achitaura kuti ndikuda mombe 5 nembudzi imwe chete ndokuti ndisarwe kuimimi zvokuomesera mukwasha apa zvanga zvaapapi because Gurajena anga atokubudirai kuti kana uyo asina kuripa uyo acharwisa pasiri kuti Gurajena chete nyangwe matiri kufamba pari nhasi zviri kutongonzi mweya womufi uchiri kushungurudzika kuti ndinoda kuzorora asi chekutanga ngaandirore nemhaka kuti ndaimubikira matambira emimi mombe 120 nembudzi iye anoda mombe 5 mufi izvi matambira izvi nhumba havuna kuparadza zvikureva kuti kudii ashungurudza mufi ndiana ndingangoti pamusoro echidzoka zvedare papa ndingangoti bamunini ava vachiuya vakatanga kufona maiguru ndiri kuti ana baba vauye ndine pandiinapo ndikati wo zvandichaita ndichavafonera ndingangoti ana baba vakabva ndebva vadzoka futi ndikuna sabhu uchibva musure zvandisabhuku vanhu venyu vari kunonoka ndikati aiwa vanhu vari kumabasa baba vatifunga kuti vachiri kugara muharare havasisiri muharare vakachindwa nebasa vakwana chienda mbuya parusapi saka panguva ndobva ndabata vakomana anovanzvadzi vandosira akazosirwa manje nemusikana uyo kushayo ngotoromba medu mukomana imimi mhepo iri kutaura zvemombe 5 imimi muri kuda chiisa baba ino chiri kutaziyai kuti muparadze zvinhu usati wasvika ikoko chinhu chonzi matata munochinzwisisa here hongo chii chonzi matata mbacha kana zvinhu zvemufi izvezvi takati kudii tichipinda paumambo 3 October 2012 inini achaita zvapicture nyaya yematata zvina kusvika here munzeve dzenyu zvandikataura kana munhu ashaya toita sesabhuku sumuka kuti pamusoro changamiri pamusoro ivana kana munhu ashaya sanhasi inini ndikafa nhasi panapa mangwana kuseni tunhu twangu twese munoparadza twese kana mune mhosva dzandinadzo mumashure uku dzosara dzichiitwa inini mbasha dzangu handina kusvika here shoko iro kamuri rakasvika asi munonzwisisa here kuti imimi nekutoramba kwamaita kuparadza matata makatopara mhosva kuna changamiri wedunhu rino inini handina kuramba kuparadza nhumbi dzemufi wangu asi kuti tiri papo tichiona kuti mukuacha zvemunhu vatatu tisingazivi anofanira kutanga kutirorerawo padiki
then tozosvika kunombiko ungave mutemo here wokuti imimi munomira kuparadza matata moti mukwasha atirorere makatadza here kuya kuna Changamire mozopira kuti mukwasha haana kutirorera pamawiro aakaita zvari mukwasha akauya zvakanaka asi tatiwo wauye kuzotikurira mbatya dzedu kana dzakakwana ti zvekare panguva yacho akati hapana mbatya dzayo ndiye here aifanira kuuya nembatya ndizvo here zviri pamutemo kuti mukwasha anobata mbatya dzemudzimai wake anofanira kubata ndiye here kana kuti sawiri chokutanga aenda nadzo asvika nadzo mumusha menyu zvichirati asvika nemwana wenyu mumusha menyu vamadzinga mwana wenyu musha menyu vamati mwana wangu dzokera kwawabva mukwasha ndokudzorera futi mwana wenyu mumba maigara nanhasi ndo maari ari kushungurudza mushakabvu ndiani pautanga paiuya achirasa hembe kunze isusu ndopati aiwa hembe dzinofanira kuyana sawira zviri pamutemo togara pasi angamurayira ndiani kuti hembe ngadziwe because apenge uyu kuti angosumudza hembe dzimukadzoke kuya nadzo sabhuku buta mungatitsanangure here zvizere panyaya iyi gimunogara gimune matata mubhuku menyu inini nyaya iyoyo kuti uye kuno yakatondibata Changamire pamakore 17 muvhiriji mangu mune mbatya dzemufi mukomana uyu pane zvaatsanangura zvese hapana zvaanga asingasvitse kumba zvese zvatsanangura Bruce aiuya kumba achinditaurira achitaurira mainini wake nambuya kuvarapa amaijemavo tomuti enda unodai kusvikira ndakazoti dai wapa sabhuku nhamba dzangu dzefoni vachibva musure ndivataurire kuti gadzirisai matata chete kana iri nyaya yekuti vabereki vemudzimai vari kuda mari vanogona kuenda kudare asi mbatya ngadziparadzwe pa17 years mbatya dziri kubvira chikwediso pamakore achitora musikana wacho akataura zvese zvaanga achitsanangura apa aiuya achitsanangura mukomana sabhuku ndadai ndati mhosva ndezvainoita unogona kunge makakanganisika vakomana maisangana iwe uchiti nhumba isiyani aisi yangu asi tora mudzimai uite sei uchengete akataura nyaya yemakadhi ari kutaura kuti kadhi racho handisi kuriona rine mbenge rakaita sei mama kadhi remunhu anenge achienda kusikero makuu wangu here Bruce ndikati ininiwo kadhi racho handiite seiwo handirizive uno kuti zvekusikera handikuzive zvikanzi ndikati aiwa usashungurudze munhu kana anechi ane pamiri musiyaka achita zvaari kuita semwana mudiki so chatiremera kuuya muno inyaya yembatya dzemufi dziri muvhireji mangu dzine 17 years ndo dzatiri kukumbira kuti idzodzo dzigadziriswa zvagura jena zvavataura zvese zvinobatwa kumba kwawo umwe nomwe ane mhepo dzake iye Bruce ane dzake so dzaibatwawo nagura jena asi chatiri kuda ndechekuti mbatya tikukumbira Changamire kuti ngadziparadzwe sezvo vakatambira mombe vakatambira mari pari zvino so aina 2 weeks mari yo vatambira achindiudza ame nokuti aindinyepera ndizvo kukumbira matata aparadze kuti mukwasha kunyangwe mwana asina kufa mukwasha kana asina kuroora nguva yamunenge makatarisira ikapfuura munotenderwa kuya kuzoripota kwamambo kuti mukwasha akupei roora tinozviziva saka apa chakakutadzisai kuti mugove mbatya dzemwana imi mozoklema mari yenyu chingave chii isusu hatina kutadza nokuti mbatya dzacho vakati hapana ko nhasi mbatya zvadziri kunzi dziripo mukanzoendai munogova munoti kudii aimbomubvunza dziripo here bozi hatide kuti tizofambira zvinhu pasi dziripo here mbatya mukoma pamusoro iyo dai mbatya dzedze dzakaine mudzimai matata aripo asi atipararepo senguva yareba vari kuti zviriko sekuru mukanzi nhasi endai munogova munoti kudii nazvo kana zviripo tinoenda unogova nekuti taitori pachirongwa choti tigove takatomira nekuti ngadzivepo ngatiti tasvikapo mbatya idzo dzinowanika dzimwe dzamunyiwa dzimwe dzaboka boka munozvitora sei anofanira kudzibhadhara nodzakafira munogoti abhadhare murimi mairamba kugova mbatya nokuda kwei isusu hatisiri takaramba kugova ndiani hatina kumbova akaramba kugova ndiani
chikonzero nei dzasvika 17 years komwenyu akashaya gore babovana ndakatanga kushaya komwenyu nemwana wake baba ndo vakatama kuitira mai saka muri kuzama kutaura here kuti Bruce airambira mbacha dzemudzimai kuti dzigovewa sei mati airambira hapana urungu watakaona wakajeka wairatidza kuti tinofanira kunogowa mbacha maitarisira urongwa hupi mimba mwana wenyu kuti Bruce aronge nyaya yembacha isusu taitarisira kuti Bruce semwana wedu afira mukati memusha wake aifanira kuziratidza kuti mukuwasha wedu nokuita chimwe chidiki chokuti tionane titaurirane asi kandabonzwa musikana mwana wenyu musikana aitaura kuti saga iri paakambonokanda uyu mumusha uyu akariziva nekuti ndiye akanga arirongedza kuti kuzvirangarira here kureva kuti uyu ndiye akarongedza mbacha saka akarongedza mbacha makadii kuparadza ipapo dzikarongedzwa dziri mumusha memukuwasha nemwana wenyu makadzisirei zvanga asingaitoti pazvairoro semwana mudiki anga akarongedza mbacha zvisati zvagarwa pasi kuti zvinoitwa chinokosha chii vauye nokuti baba vanenge vari kure chinokosha chii naisekuma naiasesa vanhu vemachundo vari kuziva here kuti mvura yaitadza kunaya nekuda kwei chotasa mvura kunaya chii matata nei futi ndo matata nemakuna nemapiyera zvino ava vagere machundo ava hamenoita vari kurarama nemvura ipapo vachindiomesera pasi muchitaura zvakataurwa nagura jena aenda kumba kwavo agere zvaakari kudya bruvhosi yake aida mari nemombe dzenyu musingaudze changamiri isi toti gura jena auya hake kumashure ataura izvi asi pamberi apa mukuziva here kuti mimi makaendesa mwana anga ane pamiri pane kadhi ranga singabude pachena pasiri pake uyu kati akuzviongororo izvi asi haana kuramba kubhadhara 1 2 imimi sababa vakasara nemhuri iyi hamaifanira kuomesera mhuri yemushakabvu ndopamaifanira kutopfavisa zvinhu kuti vana vangu zvaitika saka ngatichigadzirisai dare iri rifambe zvakanaka hamuna here mumwewo masahwira wamina imimi munoyera chiini ndizvo here zvatofanira kunge tichiita serudzi rweshumba pachivanhu chedu makabva kwamutoko here kana kuti komadire ekuomesera mukuwasha mukuwasha tinomubvira takamuomesera kubva pakutanga tada kumuomesera pakutanga kwacho chinyaya yekutanga taimisa kumaputisa nokuti mwana wedu aenda kuchikoro tinototi mwana waakamupunyinzwaikaseku ndambonzwa musanangura imimi kuti mukwasha uyu ndiye airambira matata imimi makadii kuripota kuno iri kudare kwamambo kuti mukwasha airambira matata imwana uri tiparadzi naizvozvo panguva dzacho tiri kure but kana wauyawo mumasvamashoma otaura nezvazvo apa mazoita padhuze here nhasi pamauya kuno aiwa ndizvozvo ndakatobva kurewo ndichiuyawo koraiseko ndandakateerera mwana musikana ati gura jena akati mwana uyu akaurayiwa mumusha umu saka mombe shani dzakanga dziri dzekuti ava ndo vakauraya here ndo varoyi here vakauraya kaudzaenda kupi kutaura pausipo inini ndichinzwa baba vachinditsanangurira gungu zvechokwadi baba vakanga vatori kubasa ku-L2 but vakatumiriwa munhu avanovadaidza kuti vanze mashoko avanga vadaidzwa asi ndizvo zvakataurwa izvozvo kuti mwana wenyu akafira muno nenzira akadai akaitwa zvakati asi mambonzwe here kuti kune mashizha aakanyungududza akamwa mambozvinzwa zvitaurwa ndazinza zvichitaura but ipapo ndinoona kuti ichocho hachisi chokwadi chikonzero nei muri kuramba kuti mashizha hachisi chokwadi zvakataurwa nagura jena muchitambira kuti chokwadi komunoziva sei kuti pamugura jena ainyepo nokuti vana vari kunzi vakamupa mashizha vakanga vasingaende koko saizvozvo
munhu akanga atobva kuchipatara musho wacho akanga ndambonzwa mwana wenyu musikana achitaura kuti haasi gurajena chete asi kuti pakawanda pavari kufamba pavari kuzvibata zviri kubuda here kuti shuwa akaurayiwa mumusha memukomana kana pese patinoenda tichipfugama zvinongobuda zvakadaro pese zvichinzi akaurayiwa mumusha tinotenga kudaro pane pamakambomutora here mukwasha kuti hatimufambe tese azvinzwire makazi ndo une rimwe dare rikabuda chiti hana kuurayiwa mumusha muchauti munhu ari kunyebheri kana kuti uri kuumana kuti dai zvafanana nezvatikanzwa isu chinototishamisa ndichoti madare acho atakada kuzvitsvaga nekugadzisa zvese tikuona takaomerwa nezvirikubuda saka matara aya muri kufamba ndo ari kukuudza here kuti mbomirei kutambira matata aya munokwanisa here kunaudza matare iwayo kuti kuno kudare kuno kwazvitenderi kuti muchengete matata kazvinhu kacho wanzotaura kuti tikangotambira pasina zvatanga kuitwa mukuasha kureva kuti mhuri yangu inini mukona maziva sei kuti chokwadi chavanenge vachitaura tinoziva kudaro nekuti tinenge tafamba makamwari kumapostori tichisanganisa nezvese uraiti kwemimi mambo vakati chibuda henyu munonyatsonzwisana ende kune mumwe mambo anowira ne17 years inini zvangu handizvikwanisi muchaende here kumaprofita neng'anga muchaudza kuti tadzingiwa munyika nekuda kwezvinhu zvii kuva ne17 years ndikuona kuti haisimusa here nekuti sitanga singakwanisi kuenda unobvira tori mumba mukwasha tichipinda titori mukwasha akauya kangani sekuru mukwasha akauya kangani kwamuri achikumbira kuti mugove matata akauya kangani kwamuri anomboya achikumbira inzwaika sekuru mukwasha uyo ane paatsanangura kuti nyaya iyi yakatomboenda kwamambo pikicha mukatombonzi akanzi abhadhere dziri mbudzi dzikazoguma mukwasha atsvaga dziri mombe 3 achiuya kwamuri muchiramba muchiti muda 5 musati maenda kung'anga akazoguma uyu manje azowana mari nemombe imwe chete 2 weeks ago ndobva mamutendera imimi kuti shuwa izvi ngazvichiuya mbatya dzedu uye nadzo uyu ndobva aya nezvinhu mbatya dziye azoya nadzo kuti zvekare mombe matambira manje maakuramba kugohwa pano pese patakaronga tichitambira mombe teizvora taifanira kutambira zvinhu zvedu zvese asi chii chakashota inini ndakabvunza mukwasha wangu kuti zvinhu zvangu zvawaya nazvo zvakakwana here kuti ndo zvinhu zvomufiri wangu zvikanzi kwete nemukwasha kwemimi mamazotuma uyu sei kuti anotora zvinhu instead yekuti ava vasikana ava nemasahwira vaenda unotora midziyo yavo semasukira vakaita makatuma sei mukwasha imimi takuiona here kuti makaparisa mukwasha muswa uyo kubata mbatya dzidza ndingangoti tidzoka mashura nditi panyaya dzekusungwa kwenhumbi ndingangoti tiviga kumusha muningiriri mushakabvu wedu mukaroi nhumbi akudzinakwanisa kusungiwa takabva tangosiya mumba nabamnini vangu ndobva tadzoka kumba saka panguva yoyo taiti pamwe bamnini chikonzero chatemirira kuna bamnini ndoti iwe varonga nyaradzo tana maiguru zvinhu zvaita sei sekuru ndakuda kuti chitwa anoronga nyaradzo ndiani hama dzemufi nemukwasha ndiani anoronga nyaradzo isusu taiti bamnina kana vauya nekuti sekuru vaiva munhu mutemo vaisivakusunga bati mambotsanangura kuti ava pakaita musikanzo wekutaura saga vachinokanda makabva mariziva nekuti ndima inge marisunga nokuda kwokufamba kwevanhu vaitotaura kuti bruce tamuna aina gizokwa chese aiwa imimi mapupura pekutanga kuti saga paakarikanda mumusha imi makabva mariziva nekuti makariziva nekuti ndimi makainga bhenge marisunga kumba kwake kwete kutodzirongedza haisi nyaya yekusungwa kuti ndikapinda maumonchirongedza handinobvira ndakaonakuti tizoziva masi kuti nhumbi dzidokwa nditi taitozonzwa kuti kuzvinhu zvanga zvakatakura bruce makamuona here nezuro handiti ndefu aiwa musati imbomira ive dare nyaya iri kushungurudza iri kutotibatawa nditi ehe ndingangoti tiri pakati pekudaro ndini ndakafamba nemusikana wekusvikadi ashayike ndakasvika sanhasi panyaya yemba handina kukwanisa kupinda nabamnini kuti vandirongedze kuti idzi ndo zvinhu zvemunina wenyu havana kubvira vanditurira akatambira mari iyi yakauya last week ndiani pamari yakatambirwa mombe akaitambira ndiani ndibaba baba ndingakuti bamnini wamaka vakafona vakauya nekuna sabhuku ndinoda kuti ndichigadzira chiyavo vakauya kuti ndinoda kuripa mhosva yangu akatambira mari nemombe katwiza dareka ndiani ndibaba here chakazotadzisa kuti mbatya dzigowewe chii bamnini vakati mbatya idzi hamuna hembe chipo chongoti mune hembe pati hamuna ndingangoti kanhu kadikidikiso kambaribheke kakadai
ndokaripoka anga asina mapureti ndopati tiri kuziva ka ipapo zvakangoya tiyoengwa tihembe so ndokuti munyaya waonye kuti ndorotota hapo zvakangoya tiri tuhembe chete kwemi maiziva dzakawanda here imi musina kusunga mimi dzamukupiwa neuyu kadozaaatambira kai imi munotarisira dzakawanda yamusina kusunga ina handizosiva kuti dzadzawanda sese vanhu vaigara saka dzaari kuya nadzo ndidzembe dzacho tinenge tangogamuchira zvinenge iwe uri kuti iwe mukwasha wakanosvikotaura kuti imezvo hamuna une aka kadika ureva kuti pane dzimwe here dzauri kuziva dzisiko musorevedani hembe dzadzinoveriko kubva munhu achiuya ndidzodzo wakazovaudza sei shoko rokuti ndinakuvaudza mashoko akafaniwa ngangoti pane maminutes aripo pamusoro sekretary ngawabuditse maminutes aiwa saka iwe uri kutenda here kuti hembe dzawinadzo kumba ndo dzemudzimai wavo ndidzodzo nokuti hazvibatsirika kuti kana avanzi vagowe usare nezvimwe zvinokumba aiwa zvigoni wanga uine mwedzi mukani matisana zvekuma 2 months saka kutenga mimi maitarisira kuti hembe dzakawanda nemapureti zvingave zvatengwa nenguva anga ari grade 7 form 1 form waitanga secondary pamako ichitanga form 1 iwewe mukomana tiri kufamba newe futi zvakare iwewe uri kuti nhumbi inogona kunge isiri yangu nokuti yakasiyana pamwedzi iwewe pawakaenda unotanangira mwana uyu mazuva acho waiona here zvichibvira pamwana weform 1 wari kuti form 1 hongu zvasingabvirazvo saka uri kuzvichenesawo sei apa kuti wakatanangirwa kamwana kadika ina handisi kuramba mhosva yangu ndoibvuma ukuibvuma iyoyo hongu ndoibvuma wakatanga kurara naye rini pane time ndicharangarira aiwa gore racho 8 months zvinorambirwe kukwana hadzitokwani because ndichienda kuona ari mhandare aiwa ngasiri mhandare ndakatosangana nemukomana takatosangana nemukomana inzi itaika furamati mumba macho imomo akatobuda ndakadambara batotiza saka muamuri wakwasha vaviri hongu saka ndowakazongodhererikawo kuti utore mwana hongu asi sekuru munoziva here kuti kuendesa mwana ane 16 years kumurume imoso munoziva here kuti kuendesa mwana ane 16 years idzodzo imoso ya hatina umuendesa asi vakatisana tikatorosha mwana makaripota here paod yavo kumapurisa ine mamune hama mupurisa ya zvinofanira kuva baba vakaripota nokuti baba vaitoshandira akadii kusungwa iwe unepawo muzo wemapurisa here handina saka nhasi mukuwasha zvaari kutaura kuti imimi ndimi makamusundira mukadzi makamupa mukadzi munozviramba sei kana musina kuripota nyaya iyi kungango kutaura kwake kwekuzvinunura saana kusundirwa mukadzi vakatotora mwana mudiki toisa kwamuri changamira ko tomboti tahaka mweya wacho munomu ukatiudza zvamuri kutaura izvozvo munoita sei tinotofarirawo kuti wakiwe kuti zvikadi zvedu zvinokonaatsina takahwaka unoita sei isusu ndizvo zvatirikuda nokuti patiringofamba tese baba ndonyaya chirugare ngotaurwawo saka zvinenge zvakatongonaka unoti tinenge tatobuda pachena kuti ndo zviripo munohaka here madzimai kose usingaa pana nechipindawo chechi dzemupostori anohaka maakucha kuchakao sekurya zvinhu zvenyu hazvina kutimirira zvakanaka munyika medu munenge makuti asamvura kunaya nyaya inogadziriswa zvimwe zvinhu zvagadzirika mukwasha mukuyu hapere kudyiwa mungadai makandibatsira kuparadza matata ezvinhu zvishoma shoma zvinhu zvakainazvo nyaya yacho yese makaisa pamberi pamambo toona kuti uyu aitadze here kuuya nemombe dzenyu ende akatomboita effort yekuya nemombe 3 pamusoro changamira
Tachisiyai mambo wataureni. Madi? Anga asati atombopinda kana pachikamu chokutotanga ndiko kwawo. Imimi hamusiri misekuru kamutaura nemi. Imimi munotoriwo. Ava manje havagari kuna. Imimi munotoriwo. Havasiyene zvekuno. Saka titopota tiditi vaudza kuti kuno kwadai baba kuno kudai. Kuti vazouya ndini mukwashadi afona. Ndobva ndazoti baba chiuyai. Ndobva ndazoti baba chiuyai mukwashadi ada kusangana neni. Ndobva ndazovaturira manje. Saka zvizhinji havagari kuno vari kumu pari zvino ndikugara kwachenda mbuya panonzi paSt Benedict Mission iri kwachenda mbuya St Benedict Mission mabva kwarisapi izvozvo zvakanaka shumba iwewo waiziva kuti bamunini wako vakamboita maefforts ekuya nezvinhu akarambidza mombe 3 dzacho ndiani panguva yakamboya nadzo vanga vasati vatanga chikamu chacho shamwari kutotanga ndiko kukuka wakazoti maiguru kutotanga ndiko kuku zvakanaka ndazvizwa sabu kubutawo mombe 3 dzaida kubvisa nomwana dzaida kubvisa gore ripi kana mutiri kuyewo kangano zvangu handina kuzvinyora pasi asi zvokundiratidza kuti mombe iyi mama ndoda kuendesa kupi kunobhadhara mhosva yangu yemudzimai wangu tichitaura nyaya yematata iwayo uyu ndopaaindibatira ndichimuti unoziva here tichangamire havadi kuti matata akure 40 days so pandaibatana naye pamatata waida kuita izvozvo vausina kuzivisa mai guru nyaya yekubva taitaura papa pane rinoreva gore rechi2 gore rakapera irori ndopatikataura nyaya iyoyo vakati varuda mombe 5 ka1 tikati awa iko zvinhu ndawana 3 mombotambira iva vefamily yavo vese vaigara pasi votaura kuti ava vasi kuzviziva vari kuzviziva amai guru vakuru panguva yacho hapane rimwe kuhama yenyu ari kunoma akambodza yani mukai vakura mungomira ipapo unembanimba kuita sei pamutupo wataura chokwadi chii chauri kuzivawo panyaya yemombe 3 pashoko raukambonzwa uri mukwasha zvisina kunzwika nevasikana ndikati ana mudhara matopi ndayagara nemhuri mukoma vashaya handiti so pakaitika nyaya iyi mudhara vaine avaiti tsanangurira kuti kwasha uyu ari kuya nemombe 3 handiti asi idzi mombe idzi hadzina kuzoya dziri 3 ndakazoya rimwe chete handiti so kutaura izvi kwete ndezvakare saka payakauya yakatambirwa here mudhara vanagona kutambira nokuti mudhara vanga vari munhu futi aingovhunduka kuti uvataurire kuti dai madai zvainetsa kutaura chokwadi vaiti chavavavarira ivo vaingoti ngazvidi ndara matopi akashaya wacho ndara baba vemusikana here vamwe sekuru ava vanga vari mupurisa sekuru ava mukutaura ndo baba vababa venyu ndopane nyaya isi ndopakafira bhora ravamwe saka iko zvino zvandinakukumbira shumba usati madzokera zvadaisawira kwamabva kuri ndaifanira kuripisai mombe izvozvi imimi zvino muri kuchema mwana ndoda kuti mundisiyirewo mandichenesero nyika ino muchidzokera kwarusapi zvishoma zvacho zviripo motsvaga sahwira nemasikana munosunga zvinhu zvenyu zvoita zvinoparadzwa pazvinoparadzwa ndomashoko angu ekupfavisa zvinhu zvenyu kana musina kuita izvozvo mamwe matare ese anozotevera mumashure vasikana munoya kuno tobetserana kana madada kurwa musikana tobetserana tohaka mweya wake pasina gungan'ono resei tokubetserai matambudziko amuri kuwana acho musanyengedzwa nemapostori nemanhinga kwamuri kuenda munoona kupedzerwa mari kana kupedzerwa pfuma nemunhu anenge ane mainterest ake muchataura naye mushakabva
munotaura naye. Isi tiri marenda, totaura nemarenda. Tine nzira yekushedza vanhu vakadaro, totaura navo, muripo, tokubetserai. Saka musaomesere mwana komana kana bamunini wenyama. Ausinga Shumba? Ehe. Chigara zvako pasi Shumba. Uri Shumba futi ka? Iya pamutupo. Zvakanaka kugarisana futi. Saka toda kuti zviitwe izvozvo musati madzokera. Musi wemuvhuro toda kuti kuno kuimimi sekuru Shumba muye muchindiudza kuti taparadza zvishoma zviya nelisti renyu muyanharo. Toda kuona wacho ari kuti vana vanopera kana maparadza zvinhu izvozvozvo. Ndo rangu basa randikamirira iroro. Saka munai nelisti renyu neroora renyu nezvinhu zvenyu, toziva kuti tapedza, taakuenda pane chimwe chidanho. Tapedza nemi. Okay.